ndikati hama dzangu hatibatanei tichengetedze rifa ravatema. Zvino pana kuti kwete, gwara unotevedza gwara Mwari agofara. Gumbo haupiwi makore akadai. Haleluya. Verengaika. Zvanzi tsvaka umambo hwokudenga, zvimwe zvose zvichawedzerwa. Izvozvo zvoga, tsvaka umambo hwokudenga, zvimwe zvose zvapanyika zvichawedzerwa. Handisi ivhesi 6 muna Matthew. Mungafunga ndezvangu, zviri muBhaibheri. Jeremiah 1:12. With God all things are possible. Proverbs chapter 10 verse 4 and 5. Nayo uyo mwana komana kana mwanasikana ana usimbe urombondo hwake. Mwana komana mwanasikana anoda kushandisa mavoko namaziso namakumbo ake mufumundo hwake. Uyo anokohwa nguva yokukohwa. Njere dziri kwaari. Vamwe vachikohwa iye havati arina kunokohwa nokuti anoziva kuti nguva yekukohwa. Avo vasingatevedzi toti aiwa, shame to you. The scripture in Genesis 3 chapter 19 says, nayo dikitari musoro kana kumeso kwako ndokunobva chaucharya. Ndozvaucharamba uchita kudzama rwadzokera kuguruva nokundoko akabva. Hazvisi zvangu izvi mashoko aJehovha. As the Bible says in Matthew chapter 7 verses 16 to 17, I urge Zioja above all to remain in the vine, who is Jesus Christ. For apart from him, we can do nothing.